But I'm not telling Rasplati then. Rasplati is very big German. Iribo nduzo mambo notunda. Ora iribo. Ko Rasplati ndepi? Rasplati. Unaza problem yaona mfanami ka. Churu wani mfanami. Problem yaona unaanza takwazi mfanami. No problem yako mfanami huo. Unaza mfano wakasiya doro yero mfanami ka. Unaza marega ipa. Ko Rasplati kuneta sego. Ngatiri ma German one. Doro mfanami unaanza too much beer mfanami. Koneta sego Rasplati. Nganyase ndikusaidi kwenyu ko Rasplati. Abantu kotsara mfano unaanza ekumwa mfanami unaanza sweat. Rwari gore hloko mfanami gore muchikoro pa 10 wesi. Deregeza kumwa Jemaso Rasplati. Unoza mfanami ka. Aunete kufamba netsoka rola. Unowana bo save homa rotenga Toyota Corolla. Aungafamba neIsuzu kamfanami unowana bo tenga iSuzu. Manje ndofamba sego nemabenzi ndikasanyenga mabhebha nekeshi Rasplati. Mabhebha ane mari anokonzeresa mfana mubvunza stana. Akagarika though Rasplati aifamba nebenzi aifamba neLexus saka inyama ndifambewo neLexus here Rasplati. Unoza mfana mari yekuti bhegi rekuti kana puwa bhegi ka rinenge rine museredzero yekwastana yakuti kaudzi iri yapa warya wapuwa tizeti yemashoko. Aiwa mari yakadaro haishande. Mari yakadaro yaunzi waryawo wodzi irya mari upuwa mashoko after dessert. Aiwa mari yakadaro ngaigare. But embrace madhunda still. Ko Rasplati ko general disease yakakurova here ndakuti makatengesa cheni yenye bling bling yegold nemo manga makarowa negeneral disease here Rasplati. Ndo problem yako mfanami yekuti unaona makisa bakasara vanhu. Kuna pana vanhu 425 mfanami. Cheni yakanopolishiswa balance. Iri kunodzoka manje. Cheni yakanopolishwa. Ndachingomeka sure kuti hamuna kutengesa cheni Rasplati. Ndachingomeka sure. Ko Rasplati ndine mubvunzo. Rasplati. Ko chichakaitika nemufana wenyu musaladi uyu akatadza kushuta beans samarozi kana chii chakaitika naye mufana wenyu? Barabi. Unoza chika barabi. Pa ukama wedu mfana munhu wedu wechiboy. Wofuna chera waroura nemfanami. Pakatoshata papa papafamba mhepo. Iri serious. Mbofuna chera it's a dono. Zvokuti ndinotenga mombe dzekucheka ukama. Zvasikashande mfanami. Saka ivo pachavo havafambirani? Mbofuna chera waroura nemfanami. Ko bandakakuonai muchiti vanofambirana Rasplati nemi muri fake mimi hamuna saidzi imi Rasplati maita vakafitirana wani. Aiwa mfanami aiwa veukama warourani. Mutupo imwe chete neropa rimwe chete ndio inonzi incest mfanami. Painozozvarwa mwana aka chipfupi chinenge taiti nesoko. Aiwa kana pazvarwa chidhoingi. Pazvarwa chidhoingi. Kwari seiko chimukuyu anonzi mimiko imomuona seiko German. Ko Rasplati ndomona nenge mfana mudhere wetaite nesoko. Pazvarwa chimwana chipfupi chinenge taiti. Chinenge chakazomboda chakuimba chiti unandibata bho pasi ndakwe zvinhu zviri pasi chakanewo chifupi mfanami inonzi incest. Pazvaro kamunhu gare shoti kunge taitani. Pazvarwa chitaiteni pazvarwa chitaiteni. Pazvarwa chakuti ona kudaka. Kapesera kaipa mukoko ukoko wafana nekupfupika. Aiwa tikapidzwa bhizi nekamukoko kale kayitumane. Kale kutaiteni. Serious Germany. Wadhirita video katapedza kamfanami because yakazonekwa namadhamu wacho waya dzinogarirwa. Utoro waikwayo kuzunda akazi puka. Mazdudla azi utamona mazdudla anouya pa5 so aupepa vice grip waparora Zdudla so aunokumbira regero rega chiti Linda chiti siya ba apologize. Zdudla anokubata
Iwo unapinzwa pa 1 German ukapinzwa pa 5 scriptures. Chimogaya skills. Dita fit. Ndakaserera German. Ndakaserera. Ayo, Rasplat chibomira kuenda German. Chibomira kuenda German. Kumbuka kupiwo. Ayo, Rasplat chibomira kuenda. Kwariseko mimi Rasplat. No, inavara mroma nditaure German. Delete video. Video delete. But German komurumanyira kupiwo German since delete video. Ewa mas eu parei o cega o do tinta o reapo o tigre agora é estúpida você only that team é mais tudo legal para para escola you can't escape that is true as in Australia still as in China still as in Hong Kong you can't escape my dude that phenomenon everywhere. Rasplat chibomira kudaro kachi Rasplat Rasplat koza makata Rasplat mochura chambavu kanji Rasplat chibomira Rasplat makaso Rasplat chibomira majokes akadaro Rasplat okenda shinga ajijaseke Rasplat chibomira alright Rasplat makaso Rasplat chibomira alright kwariseko mimi Rasplat yo What don't massacre de Chalisa. Rasplat ajijaseke Rasplat yamumuvuze ngoni Rasplat yamumuvuzo yakuita ngoni uyeko zvino kanzi uya ngoni inzwa Rasplat Rasplat vunze ngoni ngoni debongo Dave Rasplat tingalingalingalingaling ko jaman machibada bochi ndinigirije ishi ndechemerias kutenga makasiro panaka jamani Don't you food to creamy guys. Imagine about McDonald's guys. Kana ba KFC. Ndachinoka ba KFC chaivo. Mas chiripowa kwa. Chiripowa. Pandemwe yaya kuti chi asire chaiwana saka ndisiri kubuda wa video yapa Rasplat. Iyo ndio unotonzwisa Rasplat kwete mandla. Masa dzokera munofudza mombe yenyu chama nada nokusimbisa. Taurago Rasplat. Pada. Rasplat match. Rasplat match. Rasplat. Mirai Rasplat. Demuvuzo Rasplat. Ko mimekara miro ena German. Ndisatauri.
aiwa taura kaiwo kuri kutaura nyaya dzevamwe vanhu vachada kutaura iwa ike chirukazi kaichocho ndiye mfana anonifidha uyu ndaenda kubasa ndawanzira mfana anonifidha ndofanedzara mfana nawo mamire paunodyira alright chingowanzira mufana wechisaladi 2 minutes kuti zviite fei because inowandiwanzira ngona wamuwanzira saka ita fei aiwa baisa aiwa jamani ano wadana ndokudzipa uyu afana nditsiye bana jamani mamukana ndokudzipa bana vakati bayo abatwa uro aiwa hai kuda siya jamani uro kanji kuda aiwa bati rasplata wangoenda sina babaisa vanhu kazviite waibabaisa mafenzi inzwa wangu aiwa manje mambokusiya chi pane ndambonotsikisa vinji aiwa thanks for having me tifana kubatana time timbopomba chi pasina mwana tiri kumhanyira paya waziya bati rasplata rumberi ko rasplata kwamuintroducwa nani wangu rasplata mfesi wangu nyaya hombe atibata part 2 waziya ko rasplata sataenda anofamba mombo adressa nyaya weeknail obva aenda achamuda after that toda kuinzwa nyaya weeknail from rasplati akangotaura nyaya weeknail inzwa rasplati angotaura nyaya weeknail obva waenda atore chipart 2 waziya ndokuti zvikare chifaya waziya part 2 yacho nderini anytime about this time same time about this time wana chinenge iri pepe especially iri Saturday waziya but no disrespect lewana in Orlando Titan it's comedy hakusipakwa uona kuti kutsanga uona watsanga but love aiwa kuti andiunyepera wangu inga iri comedy wangu tasipaka wangu wandisipaka ndakakomedzera kuseka so kudhara wangu ndakasipakwa nhasi ndafanira kuseka but can you say Rasplat has to say goodbye wangu hangangoendi wangu Rasplat ati goodbye oenda zvoko abaya no Rasplat ingangoti bye oenda zvako iwe imbo mane mutore 2 seconds but inda kubaya chi tobara time aiwa hatina basa iyo baya zvako toda Rasplat moto live love waziya ndo moto yaJamani no pressure iwe nokubara time waJamani iri bora ntauri naRasplat satoenda salute iwe kuda tutamba mangwana tamba kuperi iri bo German ngataure naRasplat German mudiwa awa mazamfana anodetso kama ndo something wana maobama aiwa Rasplat taure mfana aiwa mfana kana tumbona ma American tombori nawo wasina roma botolo wine aiwa ndakabroka Rasplat hapana cash kandu yatitaure usakupedzire bana manda netsa mari bana aiwa ma goodbyes aiwa Rasplat is alive indwai ko Rasplat ndine mubvunzo ko nyaya weeknail iyi yokurova DNA maiona sei ko Rasplat konye notadzira chiko mfanami wakadzi unoziva munhu wese kamukadzi usati anongoti achizvaraka anofanira kunzi DNA test ndorinenge ri birth certificate bozi hapana chinorwadzisa kuchengeteswa mwana asiri wako kwatuka haurotuka ungotaiwa matamu DNA yakaipi mazuva kuna vakadzi mufanami wekuti chi vanoti usati watanga kurara nawo vanoda kuti muina munotestwa for HIV zvakaipi kugara makasimbisana same thing isu varume ndoti aiwa uchizorwa DNA test uchizorwa DNA test saka dzamba rafuta rina problem hapana chakaipa but problem iripo chete ndeyozongoposta wakukanyira social media wakuti una izvi marisa aiwa zvimwe zvinoitwa mudzimba mazvakatangira mashudira dzamba rafuta muzvitya izvozvo zvaingofanira kuperera muzvitya maakaperera imomo waise saka madhambura mafuta akakanganisa kuposta pakuposta apa iwa unenge wadzura washora adzimai kakuti madzimai choki uri kuzviitira mubedroom azvakaperera imomo mazotangira ndo mazoperera tingali saka ipo pamarovero akaita anga asingatenge madhamu ihuri here ndimbokubvunzai German aiwa anorora huri ndere kuJamani ungabvisire huri mari iwe yerora uri mari short time
kana singafunge kuti ure German munoredini. Aiwa, semunhu anofamba sezvambotaurwa hanzi zvaiperera muzvidya. Unozvakana chingoshuta muzvidya. Uyenazoona kuti apa uri off target. Uri koshuta muzvidya. Haura kupfuma unozonzwa kuti ndare nhombo. Pari kuzana uri off target. Jamani, kana uri off target. So muri kureva kuti weekend wanga chakablambe kadiki here Rasplati. Ndinozotara zvombo zvemunhu pandikutara zvombo zvasingasvikira off target. Saka mabullets anga asingarove target, mabullets airova kuzvidya. Wozokunzwa ranzi chitunhande chako iwe uzade kupfutenga shuta nayo wachipotsa off target. Wozokunza amaizi chitunhande chako hauna uraya munhu tsano ari right baba weekend boza airova shuta muzvidya uronzi Tony tsano. German muri kumberi. German sati maenda panenge enda kukubvunzai. Muri kufunga kuti Olinda naStana achiri kudanana here German? Aiwa, Olinda anofila munhu pada. No, German, pindurai mubvunzo. Musawande. Pindurai mubvunzo. Ndati anoona Olinda achiri kudakirwa wangu. Olinda kungonzi Stana angoti Olinda. Sorry. Olinda anobva atuta twake. Tati nakudzokera kugara kumakusefa. Tati nakutopfeka peki kuenda kumusha. Stana angoti Olinda ndauda. Tati nekumakusefa. Bhazi rakutonokwira musasiwa kunaka kwake kumusha. Kumadhevere Bulawayo. Cholocho. Entobeni. Yahamba ngekaya wena. Suka lo. Hamba ngebulawayo. Mangwana che Stana ngoti Olinda ndokuda mangwana tateni. Sahamba ngekaya. Ngecholocho kulomani sefini. Hamba suka lo. Saka Stana kangoti iwe baby sorry ndakatadza zvangu paipa tateni kwakwaenda. Ekaya. Ngiyakahamba nepasi tiri kunakigwa tinapechulu. Madhevere ekusumudza gumbo wachiri mabhutsu yemadhevere bhutsu nekaruma so negutsu. Abafana beskwila. Abazi baskwila. Abachoba ngechiza. Badlisa mapizza. Tate anekako madhevere akuchitika chaivi. Saka taitani Stana kangoti sorry zvako baby. Madhiri ake kudya kesha pera. Yakamba ngekaya. Yakamba ngekaya. But German ka inzwa ika German ndikuza imi moga. Imi munotwa German Rasplati munotwa makuwa imi. Rasplati mune makuwa imi ndakuza imi nyaya ndiudze munhu German. Munochiziva chibebi chachinonzi Cynthia Mari. Nochiziva chinoimba. Chinoimba chibebi chachinonzi Cynthia Mari. Kwanzi Cynthia Mari yakabva kuUK ane bhegi. Panga achiri akasimba nebhegi risati rapera ke bhegi rake. Rasplati watiza. Rasplati hamungotize zvakadaro mani. Munofanirwa kupa approval kuti makutiza German. Nai. Rasplati hamungotize zvokumhanya. Rasplati watiza. But anyway, Rasplati watiza. Kwanzi nyaya ndingaigone. Guys, aripo yada kuedwa here guys. Ndimbo edha munhu wani panapa but aiwa. Guys, andinyepa Rasplati vane talenta zvavo.